Hallelujah. Amen. Titsire uso hwedu tisvike patinga namati. Zita renyu Baba nereMwanakomana neroMweya Mutsvene. Tinokutendai Baba wedu makatendeka nenguva ino yamambakwedza. Amatitendera kusvika pachikamu chino. Chamunoti chikamu ichi hachifaniri kuregera kuitwa. Chinofanira kuitwa nguva dzose kusvikira imi Jesu muchidzoka, nekuti kana chichiitwa tiri kuparidza rufu rwenyu. Zvino Mwari mubatsiri wedu pachinhu chakadai, nokuti tiri toga, hatigoni kumira tiri toga, hatigoni kubata kana kutaura. Tinokukumbirai muridzi webasa kuti iri basa remaoko yenyu. Svikai pariri, batai navatungamiriri pano kuti basa iri riendeke. Batai navose vachagamuchira pano kuti ani nani anogamuchira nokutenda arwire upenyu hwake, awanire mweya wake zororo, kuti kunyangwe namatambudziko, kunyangwe nemiedzo, kunyangwe nokurema kwose nemanikidzo dziri paupenyu, zvishuvo zvose zviri pakati peupenyu, mhiko dzakaitwa pakurarama, dzakaitwa navapenyu, dzakaitwa navakafa, mamwe matambudziko nekuda kwezvakatadzwa nesu, zvakatadzwa navana venyu, zvakatadzwa navabereki, zvakatadzwa mudzinza navapenyu kana vakafa, zvikava mhiko yekutukwa kwamadzinza kusvikira zvikatukisa kunyangwe nesuwo. Zvose izvozvo vana venyu vauya pamberi penyu nomuto wokuzvininipisa kuti kutukwa kwedzinza kushayikwe paari, nekuti iye asarudza kuzvimirira mamuri imi Jesu Kristu. Kuti kutukwa kunyangwe kwemhuri, kutukwa kunyangwe kwake, kusava nesimba padambudziko rinomanikidza upenyu. Asi vana venyu vanotizira pamberi penyu kuti Mwari muitire mumwe nomumwe nyasha, kuti kana tinge tagamuchira nokutenda tiropafadzwe, zvipo zvomweya zviburuke, madambudziko ose okuedzwa kwebasa renyu, satanism iri kufamba nokubata nesimba, kuedzwa kwebasa renyu kuri pano, Satani haasi kuzorora. Madhimoni namashari, mweya yose Baba yakasiyana siyana, mweya yomumvura, mweya yepanyika, mweya yechadenga, haisi kuzorora, ichirwa nebasa renyu, inorwa noupenyu hwavana venyu, inorwa nezvakanaka zvose. Tanamata Baba kuti basa riri pano rikomborere mumwe nomumwe anogamuchira nokutenda. Tichibva pano zvionekwe kuti Baba manga muri pakati pedu. Tanamata muzita renyu Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene nokusingaperi. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Tinotenda gaiti tende Mwari wedu matiita zvakanaka nechimwe chikamu
chinokosha paupenyu hwekurarama kwechikristu chekuti tigone kusangana nomuviri neropa raShe, kuti tigoropafadzwa, kuti izvo zvigodzidzisa nokuratidza rupawo rwatiri kuparidza zvinamato zvakawanda. Zvinamato zvakawanda haungazikanwa kuti uri kunamata chinamato chipi. Unozikanwa chete kuti uri kunamata chinamato chipi nekuda kwomupiro waunopira pachinamato ichocho. Nhasi uno tiri pano kuti tipe mupiro unoratidza kuti tinoparidza Kristu, nekuti ndiKristu chete akafira vanhu. Ndambotaura paya mauro ndichiti kunyangwe vamwe vakafa vanotaurwa neureka wakafa akazvifira pacha, asi tiri kutaura pamusoro pemumwe munhu akafa, kuti kufa kwake kwakasiyana nokufa kwevamwe, nokuti vamwe vakangofawo, asi iye akauya kuzofa kuti iye kurwadziwa kwose kwaakatakura kwakamirira kuti ini handicharwadziwa. Kana tichisangana nomuviri neropa, zvoreva izvo kuti tiri kuparidza rufu rwake, uye tiri kunzwisisa kuti hakusi kugona kwedu, asi pane akatambudzika asina chaakatadza. Haleluya. Zvino shoko raMwari rinotaura zvakanaka kuna Johani kuti ani nani asingadye muviri wangu nokunwa ropa rangu haana upenyu usingaperi. Haleluya. Zvoreva izvo kuti kunyange munhu akasadharara sei, kana asingagoni kunzwisisa kuti anofanira kusangana nomuviri waShe nechirayiro chaShe, ari kupedza nguva. Kana chirayiro chikauya muprovinsi zvakaita izvozvi, chirayiro chauya muno muHarare. Kunzwisisa kweshoko raMwari, kunzwisisa kwevanonamata mumweya nomuzvokwadi, ndekwekuti chirayiro unofanira kuchichengera kuti hachifaniri kudarika, nekuti shoko raMwari rinotaura zvakanaka kuti ani nani asingadye nokunwa muviri wangu haana upenyu husingaperi. Saka ukasadharara uchiti ndinonamata ndiri muzvapupu asi usingadye muviri neropa, hapana chauri kuita. Sachishuvo changu kuti nyangwe patinorarama, kunyangwe patinotungamirira, kana patinonamata, katinzwisise kuti nhau yechirayiro yakambomira sei mukereke medu, yakambomira sei muprovinsi medu, yakambomira sei paupenyu hwangu, nekuti hazvibatsiri kunamata ndisingasangani nomuviri neropa, nekuti zvinonditadzisa kupona. Nekuti shoko raMwari uku kurayira kwaJesu kuti asingadye nyama yangu naasinganwe ropa rangu haana upenyu husingaperi. Isu kana tadya nyama yake, kana tanwa ropa rake, hatisiri isu taakurarama. Ndoda kuti mumutsane zvishoma. Mutsanai, handidi kuti ndizodoma kuti rakoshai ndere dona, rakoshai ndere chingweme, rakoshai ndere, handidi kuti ndidaro, rakoshai ndere kuvhima, rakoshai ndere kuromba, rakoshai ndere, handidi kuita izvozvo. Rakoshai ndere kuroya, rakoshai ndere zvitsinga. Saka uchiona uchigara uchidenha bedzi, uchizviti ndinotaura chokwadi izvo, hapana kutaura chokwadi, chivindi chemwana womuroyi. Uzviti ndinohandivanze, hapana kuvanza, wavanza unopenga. Munhu anoita unhu achiziva ndiri kutaura kumunhu. Ndichitaura handisi kutaura kuti ndidhemeje mweya wake, handisi kutaura kuti ndimudhemeje. Neunototi ndamuitei, ndamuspreya, angonditi tsve ndikamugadzika. Mashai unoona kuti nyika yese ndokumirira kuti iwewe ndiwe ungagone nyika, ndiwe chete une muromo, ndiwe chete une shai rinodarika amwe, vamwe vanotoone ngozi. Zvokuti kana uchinge wada makwikwi aizvozvo, ndopaunoona kuti inge ndiri namba 90, zvonge uchizvida namba iri mberi kwe1. Yesu
isu pano haungamboziva kuti taive chii kana kuziva kuti tiri chii. Mikono yese yamunoona iri vakasukwa, vakasukutwa, vakapfaviswa. Haungamboziva kuti paenei apa. Ipapa kana uchida unganga unowana, kana uchida ngoromera unowana, kana uchida chipfambi unochiwana, kana hakuna chaunoshaya, kana uchida gona rekuti uswere wakadai mutsipa unoriwana. Ndiri kureva kuti asi naJesu zvakadi. Haleluya. Zvoreva kuti ukaenda pamapostori pfava zvako uzive zvekupinda chechi bedzi. Zvenumber 1 hauna number 1 umumu makatakurwa ine zvinhu zvayo zvapupu, ine zvinhu zvayo. Izvi ndikakusimudzirai vairi kana vatatu kana 1 chai unoona kuti hausi number 1. Right. Ndikuti ruzivo rwekuti chirayiro chinorevei harwumo mukereke zvapupu, asi runofanira kuvamo. Harwumo nemhaka yei, harwumo nechikonzero chekuti vamwe vanotogona kugara pasi kana vapiwa musangano wakaita seunori, kuti musangano uya wakona. Zvoreva kuti haisi mhosva, asi ruzivo rwekuti chirayiro chinorevei paupenyu hwechinamato changu ndorwusipo. Chinenge chisingatofaniri kuitwa kamwe chete nekuti Bhaibheri rinoti, nekuti tinofanira kuteerera shoko raMwari. Shoko raMwari rinoti itai izvi nguva dzese, nokuti kana muchiita izvi muri kuparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya, hamusi kumira. Zvinoti mukambomira kusangana nechirayiro pachimboita imwe nguva yamakanyarara nezvechirayiro, kana izvo zvataita musangano panapa, ingadai tichitochiwana paBig Sunday yega yega. Nekuti kana madhimoni anochitya, kana Satani anochitya, mweya yetsvina inoziva zvachinoreva, inogara yakataramukana nesu. Mwari vatiitire zvakanaka. Tiverengerwe tsamba kuna 1 vaKorinde 11:23. Ndokumbira maprofita vauye kuno kumberi. Right, ndikukufarira, ndakuona wadzoka futi naye. Uya zvako, uya paunoona ungagomira kwagomutorwa. Right. Ngatifambei. Medu panofambika nekutyeta kambikopa chinongoita kuti ndisiwana mukana wokufamba. Muverengi. Haleluya. Ndichaverenga 1 vaKorinde. Ndinonzwisisa kuti hongu tine vaprofita kuno, asi mukati matiriwo kuti masangano edu atiri kuti tine masangano, kune vamwe vari kuratidzwa ikoko, kune vamwe vangadaro vachinzi varatidzwa, asi kana vachibatsira, kubatsira kwavo kunotionesa kuti apa chipo chatoburuka uye kubata kwatovapo. Hongu ndiro zvatiri kunamatira izvozvo, kuti vaprofita ngavawedzerwe, uye tinofara kuti vari kuwedzerwa. Vanhu vari kutaura hope, vanhu vari kutaura zviratidzo, vanhu vari kutotaura vachimira pamberi paMwari. Ino ndo kereke yako, usazvitye, hazvisi manyawi, asi Mwari ndo vakutuma nekereke yako inokugamuchira kuti vaprofita vari kuwedzerwa, nekuti ichechi yechiprofita. Ichechi inofanira kuti kunyange Jesu vachiuya vanofanira kuwana chiprofita chiri pakereke iyoyo.
Haleluya. Kana kuine zvimwe zvingaitwe zvekudzivisa chiprofita, izvozvo ndizvo zvinofanira kurwiwa nazvo takamira, kuti hatigoni kufamba tiri chirema. Mweya mutsvene unofanira kunge uripo, zvipo zvose zvomweya zvinofanira kuoparita mukereke, zvoratidza kuzara kwomuviri wa Kristu. Pasina chinonzi hachipo. Hakuna zvinotine dambudziko rekuti anoprofita anobva angoti nguva yese ngaive kuprofita, anoparidza anobva angoti nguva yese ngaive kuparidza, anonamatira anobva angoti nguva yese ngaive yekudi yekunamatira. Yeti mitezo yose pamwiri washe inofanira kusenza, inofanira kurespektana, kuti kana ziso richinge raona gumbo pfungwa dzati ngapatiswe, connection yacho iyo network yacho yemashandiro, kudyidzana kwomuviri kunofanira kuonekwa, hapafaniri kuita gakara. Haleluya. Tinotenda kuti Mwari vabatsire kereke yezvapupu, tishande tine kukudzana, tichiziva kupanana mumwe mukana wake, tichigamuchidzana saizvozvo kuti iye zvino yanguva yezvakati toziva kuti mwiri waMwari wakakwaniswa, hapana pamwe pata paralyze zvokuti hapachashanda. Ndiri kutaura kuti ndevamwe vaprofita vasina kuuya pano nechikonzero chekuti dzimwe nguva utungamiriri hausati waoneswa kana kuziviswa. Hazvisi kureva kuti hamusi vaprofita. Chikamu ichocho chinofanira kupfuurira mberi, titoona basa raMwari, vaprofita vachiwanda, basa raMwari richikura. Tiverenge. Haleluya. Ndichaverenga 1 Vakorinde pa11 musoro shoko pa17 uripo, tsika dzakafanira patafura yashe. Right, tsika dzakafanira patafura yashe. Panodiwa order. Zvinhu zvose zviitwe nemutoo wakanaka muimba yaMwari. Kunyange nepatafura yashe, level yeorder yacho inenge yapamusoro. Tsika dzakafanira patafura yashe. Zvabuda kuti pane mutoo wemaitirwo uri kudiwa, auye iwewe nemutoo wako patafura yacho. Zvauri kufunga mupfungwa mako wakagara ipapa hazvisi zvaunouya nazvo panapa. Mushoko raMwari muri kutaura mauiro aunofanira kuti uite pamberi paMwari kuti zvigokuropafadza. Ukauya nemutoo wako zvinoperera kwauri ikoko, Ishe havapindire pakati pazvo. Asi ukauya nomutoo uri kudzidziswa pano neshoko raMwari, Mwari vanozviziva kuti pane agamuchira wanda akufanira kuitira chimwe chinhu. Haleluya. Tinotenda. Right, takujamba nokuda kwenguva. Nokuti ini ndakagamuchira kuna She. Haisi nhau yekuti Pauro akanga atangira pavaKorinde, asi akanga achitora kuti ndakagamuchira kuna She, kureva kuti haisi nhau yaBishop, haisi nhau yekereke, haisi nhau yevatungamiriri vedu ava, asi inhau yekuti tiri kuita chinhu ichi nechikonzero chekuti tiri kupiwa order, tiri kuinstructwa kuita saizvozvo, kuti nezuva usiku hwakapandukirwa Ishe wakaita saizvozvo, naPauro asvika paKorinde akaita saizvozvo. Nesu nhasi Jesu avapo, vadzidzi vavo havapo, kunyange naPauro hahapo, asi nemukana uno tisu tiripo nenguva ino, tamira pamberi penyu nomutoo wakamira nawo Pauro pavaKorinde. Nesuwo tamira pano paprovinsi yaHarare nehama dzose dzaungana kuzokutira musangano weHarare kuti tisangane nechinhu ichi. Anoti kudi ipapo, nokuti ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku bwaakapandukirwa wakatora chingwa. Neusiku hwaakapandukirwa, ipo panapa ukadya chirayiro ichi nemutoo wako, pane zvimwe zvauchaona zvinoratidza kuti pane mumwe mweya wangomuka. Haugoni kugamuchira chirayiro chaShe pagoshaya mumwe munhu anoita saagarwa nemumwe mweya pamusoro peupenyu hwako.
ukadaro chine chisiri chirayiro chacho. Zvino unodzoka kuti yowe zvandakazoitwa ndichibva paya ninge zvaakandiita ninge hakuna kutorwa munhu akanga ari kunze kwe12, kwakatorwa aive pakati pavo, aitovimbwa naye, nekuti ukaona munhu achipuhwa chikwama anovimbwa naye. Aizoba zvake of course, but vanhu vanoratidza kuti vanga vavimbana naye kuzobawa kushai. Ava vanhu vane vavimba. Hatidizvo. Kunyange ndikazoita zvangu chipfambi, asi mudzimai wangu kuvimba angadi avimba hake, asi zvanguwo zvazouya ndokupindawo mundima mangu chaimo. Asi kuvimba mwana womunhu angadi zvake avimbawo kuti ndikapa mwoyo wangu baba vanouchengetedza zvakanaka, uye vangavimbikawo vakava munhu wekuti nyange dai ari kupi ndinenge ndichinzwa kuti mumwe wangu akachengeta mwoyo wangu haasi kuubaya. Zvoreva kuti naiye Judhasi kuvimbwa akanga avimbwa, asi zvake zviri musoro wake nezveshai rake hazvina kuzorega kumutevera, asi aivimbwa naye. Ndikuti kunyange muri muchechi hausi muedzo, ukauya nechidhakwa hausi muedzo. Zvino munodzoka moti muedzo unofanira kuuya nevava. Saka ava vachitaura zvavanoda paupenyu hwenyu kuti zvizikanwe kuti ndadya chirayiro, nekuti neusiku hwaakapandukirwa Judhasi aive pakati pe12 ndiye akazoiponda mwanakomana wemunhu, kunyange dai akazozvidemba papa. Saka hazvishamise kuti iwewe umukirwe newaunoziva kana wadya chirayiro ichi. Pane miedzo inoitika, pane zvimwe zvinoitika kamuchira zvakaita saizvozvo, asi hazvifaniri kukutadzisa. Vadzidzi havana kuti taakuponda Judhasi nekuti wapandukira mwana womunhu, vakasiya zvakadaro nobva Mwari adhila naye. Newe muedzo unosangana nawo uchibva pano, siya zvakadaro, Mwari haamboregedza uchikanganiswa, Mwari anodhila nazvo. Amen. Hausi mukana wako, hazvisi zvaukagadzirwa. Wakagadzirwa kudemonstrata nekupfuurira mberi uchiratidza chiKristu. Right, utanga ipapo 23. Nokuti ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaivo, kuti Ishe Jesu nousiku bwaakapandukirwa wakatora chingwa. Sazvino baba overseer vamupondi vasumuke vanamati akati aonga. right, miraipa unomedurirwa imi hama, itai izvi muchindirangarira. Izvi kana zvichiitwa mudikanwi, dzamirwa nemurangariro, usazvitore sedambe, usazvitore sezvimwe zvemazuva ose, asi inzwa kudzamirwa. Akati aonga akachimedura akati, ichi ndiwo muviri wangu. Muviri washe uyu amai unomedurirwa imi mangwanani ano. Kana imi muchidya saizvozvi, mudye muchirangarira Ishe, mudye muchidzamirwa pakufunga kwenyu nokurangarira kuti zvasiyana nezvamazuva ose. Tinotenda furia mberi. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Iwoyo mukombe uyu isungano itsva. Itai izvi nguva dzose. Isungano itsva muropa raJesu. Izvi ngazviitwe nguva dzose. Kana muchinwa. Nguva dzose kana imimi muchinge muchinwa kudai.
mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Isungano itsva iyi. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Izvi zviitwe nguva dzose amai kuti kana muchinwa saizvozvi mudzamirwe nazvo muchirangarira Ishe. Mudzamirwe nazvo muchirangarira Ishe wenyu. Pfuura. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi, Nguva dzose hadzo kana kunwa mukombe uyu, kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe Kristu, munoparidza rufu rwaShe Kristu kusvikira achiuya. kusvikira Ishe achiuya. Ndaona baba ndo vari wana ya tinatenda munogona simuka ine right uya ine kana paine vamwe vavhangeri vakambobata vachibetsera kupa patafura yaShe vauye kuno. Ndataka nguva dzose, kwete imwe nguva dzose kana muchidya chingwa ichi Kana kunwa mukombe uyu nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe. munenge izvozvi matoparidza. Usatsamwire vhangeri. Une mwanga akaisa uswa hwake pabhuku rake raakanzwa kana kuona paTV kana kuverenga karapsodi kako wakaverengawo ndonge wauya uchiti nhasi pamwe ungaparidza. Zvingadaro vatungamiri vakushayisa mukana. Aiwa, usatambudzike zvako. Panapa shoko rechokwadi chairo riri kuti iko kungonwa watoparidza rufu rwaShe. Pawange uchaparidza nyambo dzako dzekarapsodi kako kana dzemumwe muparidzi mukuru akabuda paTV yekumba kwako, wanga usingaparidzira anhu Kristu, asi nekudya nokunwa waparidza Kristu pano. Ndozvaunge uchatiparidzira ndezvakazarurirwa uyo kwaaiparidza yaive meseji yevanhu vakasiyana nevari pano, vakaita zvakasiyana nezvakaitwa nevari pano. Saka yanga isiri meseji yepano, yanga iri meseji yaivavo, because meseji dzinosiyana. Zvoti unge uine dondo rako raunge uchida kupa pano, asi chokwadi chawazoita manje chawaitiswa naShe ndechekuti waakudya muviri waShe. Wadya muviri waShe waparidza rufu rwaShe. Hauna kuparidza munhu, waparidza chi? Enda hauna kuparidza iye zvino chete, waparidza kusvikira achidi achiuya. Saka dai ndine maoko 4 ndakurovera maoko zvino mamwe akabata zvimwe, asi iwe ungazviroveri. Haleluya. To vaimbi tomira panzvimbo dzedu torova basa redu senguva dzose. Mwari akomborere aropafadze kugamuchira kwedu muzita raJesu. Baba overseer wamJ munamati titsire uso hwedu. Haleluya. Amen. Musitane Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Simba Mweya Mutsvene. Tinokutendai Baba mangwanani ano, tinokutendai Changamire, tinokutendai Jehovha. Mwari vasina pavanotangira, Mwari vasina pavanogumira, Mwari vasingapererwe, Mwari vasingagumirwe. Tauya Baba nokuda kwevhangeri yenyu, tauya nokuda kweshoko renyu, tauya nokuda kwezvokwadi yenyu. Yamakati kana masiva zvokwadi zvokwadi chakusunungurai, nokuti iyi yamakaparidza nemwanakomana wenyu Baba wangu iye akaburuka denga akauya pano somunhu, iye ari Mwari akapa upenyu hwake kunyika neropa rake rikadururwa kuti tive neupenyu maari muzita raJesu. Zvino tauya kuti tigamuchire muviri uyu neropa, kuti kana tagamuchira Baba vangu zvirwe nezvivi mukati medu muzita raJesu, tive vakaregererwa kubva zvino, vakakanganwirwa
ngazviregererwe zvivi zviri pakati pedu Mwari. Tinzwe baba vangu uchitisikira umwe upenyu mutsva kuti tive vanakomana nevanasikana venyu paushe hwenyu nepaumambo hwenyu. Baba vangu tinenge tasangana nomuviri uyu kunyange kunetedzwa kwetsinga namarunda nemapfupa asina simba. Baba vangu nenguva ino nezvitema zvemusoro kunyange zviri muchipfuva kana muura kana kukanganiswa kana mweya wakaipa zvinofanira kureketa muzita raJesu. Satani abve pakati pavana venyu vazarurirwe zveumambo nezveushe, vazarurirwe njere, vazarurirwe zivo, varege kusvimbirwa asi vanzwisise kuti kudenga kuna Jesu muvapi nomukwanisi woupenyu. Baba vangu mazvita kudangwe ndingakereke injoyi yamina kusangana nomuviri neropa. Baba vangu naishe kuti chikwaniswe pakusakwaniswa kwazvo tizadzwe. Baba vangu muzita raJesu nesimba renyu tive vapenyu. Imi Mwari wangu naishe zvezvamatendera mweya yakadai ropofadzai muviri neropa nokuropofadza kereke yenyu pamwe inosangana nomuviri neropa kuti zviringane pakati pedu kubva nhasi kusvika nokusingaperi muzita raJesu. Haleluya, amen. Tinotenda ngatisumukei nokuimba rwiyo runoenderana nechiitiko. Tose tibatirane pakuimba ipa. Pane vamwe vane tsika yokuti kana iye akangodya nokunwa omva atobuda kuenda kumusasa kana pane imwe nzvimbo yakavanda. Handizvo, ngatibatiranei kusvika panoitwa munamato wokupedzisira unge uripo, zvizadzise kugamuchira kwako. Amen. Tinotenda ngatiimbe. Nero pare gwayana, nero